Ndini Margarida Paulo ndobva kuMozambique. Testimony yangu yakamira so, ndakabiwa mota yangu. Ndauya kuno ndakangoti saka ndoita sei ndabiwa mota. Panangoti ndakwira bhazi ndakwenda kuna baba. Pendakangosvika ndakangogara ndakangonhongwa. Garai pasi tese. Kungoti ndatinonoke saka. Mabva kupi gogo? Ndabva Mozambique. Mozambique? Zvakabiwa Honda Fit yako ndikati munhu waMwari akandiprofita kuti pane vanhu vari kufonera mbavha dzikufonera kuti uya utore mota yako asi tinoda mari. Asi usavape mari mota yenyu munoiwana. Zveshuwa wakandifonera nditori muno muchechi. Handina kuapa mari, handina kudayira. Asi pendakasvika zveshuwa wakandifonera wakati uya utore mota yako, ndikaenda kotora mota yangu. Listen mama. Ndine nyaya ndoda kugadzirira very fast. Ndizvo Prophet. But nyaya ndoda kugadzirira ine chekuita neHonda Fit, am I correct? Exactly ndio. Korea kuti ndoenda ulira ndakabiwa. Makabirwa mota makarara. But chiri kunetsa kune vanhu vari kukufonerai. Vari kuti vari kuziva kune motikari yenyu. Exactly. But vari kuti ndipei mari. Exactly. Kuti ndikuratidzei. Can I do some serious stuff here? Demonstrating the prophetic martial arts by excellence. Now, chekutanga chandoda kutaurira ndechekuti vari kuda mari varida kutokubiraiwo nemi. Mazvizwa here zvandikutaura? Hakuna izvozvo. But ndoda kukubatsirai kuti murecover mota yenyu. Nhasi kwete rimwe zuva. Thus says the Lord. Receive it in the name of Jesus. Ndakamboti kunyepa. Zveshuwa pendakazodzoka ndakasvika ndikaiwana. Mwari ane simba. Goodness yenimesi iriyo amana T Freddy bata mutumwa uponesi. Big Sunday yakasiyana nemamwe. Big Sunday service na Prophet T Freddy Musuwe Sunday 1 February 2026. Zviri kuitika kubva na 10 mangwarani kusvika na 4 zuva rovira. Tinenge tiri pa number 11403 kona High Glen Road na Mushayabande Road, Glenora B Muharare. Pane zvihombe zvakakumirira, saka wanikwa uripo panzvimbo. Goodness and Mercy Ministry. Big Sunday nemunhu waMwari Prophet T Freddy Sunday 1 February gore rino 2026. Muchida kuziva zvizere fonai pa namba dzinoti 0712 528 094 kana 0778 059 270. Prophet T Freddy vanoti hazvibvumidzwe kuti paitike chinhu chisina kumbobvira chakaprofitwa.